Hasha dziri pamudzimai wenyu dzinopera. Kana imimi baba manditira favor ndakuda kuti muite panapa nhasi, but favor iyi ndeye kungonochinja password yefoni yenyu. Yo, what's going on, ladies and gentlemen? Welcome to Slick Media Television. My name is Slick Nelekwan. If this is your first time tuning in here on Slick Media TV, subscriber. So today I just came across this funny video on Prophet Tifred's Facebook. I call it funny because it was funny to me. But I thought you guys just know say I have to share so Prophet Tifred same with the couple church kuti vanhu zvizvirumedza kumuteni zvaonekwanza aiwa kamudzimai ane hasha chaidzo hasha dzekuti kana dzamubata ari kufeta zvirumbokonzereswa nei tisaonyanya kutaurisa stiriki kana tinoda kuti tiite tipinde tese muvidhio maiziya tizvione tichiti step by step tinyatsonzwa kuti zvikufamba sei. Makadipa pana mai Triped mandiyo. Triped umakadi. Hasha dzakaita sei hasha dzemukadzi wenyu? Hasha dzacho dzinotondityisa munhu waMwari. Andese tinototi tichitofamba dzimweni dzenguva tichitowirirana anotongotanga kutongopopota zvotochinja attitude from Norway. Just from Norway. Aro ere maoko. Just from Norway. Chinoitika pahasha. Handitozivi kuti chii. Hamutoziya? Handitozivi. Mukureva kuti kana munhu achiti handitoziya chii chaanenge achireva nani? Vakuru vakudhara vanoti kana ukaona mukadzi wako achinyanya kuti hasha stereki, infact ukaona mukadzi ane hasha stereki aruleka tisizodizigureva naProphet Tifred but hadini video tiuya vakatanga kupopota vanotoita kunge vatofenta woita kunge vatorohwa nezvinhu nehasha. Pandozovabvunza pavanomuka pacho ndichiti ko chiko madhamu chii chachiitika uruzere kuti wanga uchiita sei paya vanobva ati handiziye. Mukaona vanoti vakapopota vanofenda nekupopota kunge varohwa nezvinhu tonga varohwa nezvinhu ilevho rehasha iyi ndofunga wakuona kuti waenda kugarisa pasi poone wangu ane hasha wako asati apa levho rekufenda tokuda vane hasha dzekupopota vobva vafenda. akanenge achinakidza kagemu kacho munhu akapopota vobva vafeta iwewe hazvinetse baba toda kuti hasha dziri pamudzimai dzipere nhasi. Mama tiri kuwirirana here kuti mune hasha ichokwadi dzamusingazivo dzinobva kupi? Handitozivi. Ngadzipere nhasi nezita raJesu. But regai timbotaura nyaya yehasha mbichana iyi. Pana ndiri kutsvaka solution yekuti hasha dziri pamukadzi wenyu toita sekuti dzipere. Ndapiwa chinhu chiri very simple. Ndotaura here? taurai munhu waMwari. Ndotaura here ini ndotaura. Prophet Tifred. Prophet waneka voice kani sweet ndati shandi kushuta shandi. Prophet waneka voice kani sweet kuno kumaiziya. Hasha dziri pamudzimai wenyu dzinopera. Kana imimi baba manditira favor ndakuda kuti muite panapa nhasi, but favor iyi ndeye kungonochinja password yefoni yenyu. Aizvi. Password pane zvakawanda zvekumabasa zvinenge zviri mufoni saka password yaramba ichijika hanzi password hanzi ini ndoda kuti hasha dzipere idzi guys. Baba tange vanochinjira password yepa10 pay. Baba vakakama unge charamba zvikanzi no
password pane zvekumabasa. Zvekumabasa ere vati mudhara uyajola umgeologist. Kana mangochinja password masova isho anda kuti mupe password. Nai mama, murume wenyu anozviziva here kuti munoziva password yake? Azviziva kuti ndinoiziva. Mudhara, zviri mufoni mako iwewe akazviona anotaimira uchigeza akaopena foni yako ndopaunozoona uchiti muchifamba murodhi anongotanga kuita hasha anenge afunga zvaari kuona mufoni but apa kuti akutaurire haagone futi kukuudza anozobva aziva kuti ndaakuzvitengesa kuti password ndaanayo saka zviri kumudya. Imimi mama mukatsvaka makudo mugomo munomaona imi Ndibatsire iyo izvi. ende anochinja password zvandarevewe wazvinzwa here? Ndazvinzwa. Aya ndo maprofesi chaichaiwo aya. Aya ndo maprofesi chaichaiwo aya tiri kutsvaga. Kororanzi asiya kuhula. Inochinja password. Kura usiya kuhula iyo default setting. Usiya huling ire default setting iyo. Ade inochinja password ure kuchinja. Imimi. Ndazvinzwa profeti. Ndosaka achidaro pane zvaanenge aona. Pandamuti achinje password matsamwa chokwadi. Haisiriyo solution here. Alright, saka iwe uchiziva kuti uyu akuziva password yani chete nekuti munoona zviri kuitika zvokuti mama ndotaura namama ona zviri kuitika zvokuti mama hasha dzavo zotangira pakuti uyu handisi kuti ane misikanzwa yevakadzi akachena muchenese pachikamu ichocho hasizi vakadzizve anogona kunge aita zvaaita kana kuti afonerwa nanamama wake kumushobvanzi chakati chakatobva aita oregedza kuudza mukadzi kuti ndachiita mukadzi mufoni anenge aona kuti okay watenga chakati chakati bva unondiudza zvomusimudza chi ndopaunotanga kungonzwa munhu anokuti ndikuda kurukwa musoro kuti handina mari pawati handina mari obva atanga kupopota but ndoda kuti ndiadhiresiwo zvangu zvinozoitawo namama izvi zvekufenda izvi pakufenda apo mune musingazive zvechokwadi Nenge ndisingazive. inini ndini hwani munhu asingatende zvekufenderwa izvo so mukagadzirisa nyaya dzepassword mukawirira nemukadzi wenyu ndakukadhirisa issue number 2 mukadzi wako uyo anoti haumupe nguva anoda nguva newe zvekudara ndaattention zvekuti paanotofenda paipa yanenge achida kuti umubvunze kuti madya here madi zvekufenda ndezvaattention enai munogara pasi mudanano Totenda profeti. Mama havasi kudya havasi kuguta mtini saka mama uri ngibedzera kufenda pauda chikafu. Anyway, this was the video from Prophet T Fred here on your Sabasa podcast. My name is Lick Telecon. Tell me what you think about the video. Mufumanyisa kuti Prophet wakasvamsasi wagona solva nyaya here kudza munhu kuti iwo endinochinja password kana kuti wobva watoudza munhu kuti hasha siyana nezvinhu zvauri kuita iwowo. Which is which? Muroi toita zvipiko? Zvaza